key and locks. We provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Tinokuchingamidzai vatariri veSly Media TV pachirongwa chedu chanhasi. Zita ndinonzi Daniel Kachere. Munoziva kuti tinotenderera nzvimbo dzakasiyana-siyana muno muZimbabwe tichinzwa madzodzo kana kuti matambudziko akusangana nevanhu munharaunda dzavagere. Zuva ranhasi tina amai Loveness Katsvairo ava vatitsika kustudio kwedu vachibva paChabwino, nzira inoenda kuShamva. Vane matambudziko akasiyana-siyana avari kusangana nawo kubva mukuroorwa kwavo kusvika pari zvino. Amai, tinokuchingamidzai pachirongwa chedu chanhasi kuti mutaurire vatariri vakatarisa paSly Media TV zvamuri kusangana nazvo muupenyu hwenyu. Tinokumbira kuti muchingamidze vakatarira. Nokutendai mukomatani. Ndingati nhau yangu yakatanga ndichangoroorwa 94. Ndakagara imba ndakaita mwana wekutanga. 95 murume achibva angogara kuHarare. Saka ini ndakatanga ita dambudziko rokuruta ndichingorara nevarume vandisingagare navo. Kusvikana ndakatozongosiya imba iyoyo, murume haana kuzomubvira angodzoka kumba. Saka nhau yaitika ndeyekuti ndairota ndichirara nevarume vandisingazive every day. Kusvikana zvakanditambudza zvakandishusha, ndobva ndazoendawo kuchechi kumasowe pandanobatsirwa. Saka vanhu vandairota vaiva ndichirara navo vakasiyana-siyana ndakanga ndisabvuma kurara navo. Ndakupota ndichiuraya, angoya wese ndaiuraya. Kusvikana ndazoramba ndichibatsirwa. Okay, ndibokubatai mchana. Matimi vamba makaroorwa mairota varume vakasiyana-siyana muchigara muri separate nemurume wenyu. Handiti dambudziko iri parakatanga iri, murume wenyu makambomutsanangurirawo here zvinhu zvamaisangana nazvo izvo? Handina kukwanisa kumutsanangurira nekuti iye akanga asingagari kumusha, aigara kuHarare. Saka inini ndanga ndichigara kumusha ndokwandaigara. Saka ndakazongosvika pakungonozodzo baba kuti inini magariro andakaita haana kumira zvakanaka. Kusvikana ndobva ndazosimudzwa kubva kumusha mavo ndadzokera kumba. Ko vakatasana vamweni kana kuti vatezvara venyu hamunange makwanisa kuvazivisa? Kana handizivi kuti pamwe ane hanzvadzi vana tete wemurume? Ya, amai vake nababa vake vakanga varipo, asi kuti inini kubva day 1 picture yakanga iripo yakanga iri kuti vakanga vasingandidi mumusha imomo. Saka hazvina kuvatorera kunetsa nekuti kana pandakasimuka havana kumbomuudza kuti vabereki vemukadzi wako wauya vati mwana wavo wakutora, vakangoti zvakanaka. Musati masiyana nababa vavo ndanzwa muchiti makazobuda mumusha umu. Semurume aishandawo kuHarare, panosvikawo nguva yekuti anombosvikawo kumusha achimboona mudzimai. Paiuya apa aikubatai sei? Pane maiwirirana here? Chii chaitika? Kuwirirana kwanga pasina kuwirirana zvakanaka. Ndokugara kwatata kangoita ikoko. Muimba yemukati umu pane zvaibatika here nedambudziko ramamuchitaura kuti mairota? Inini ndanga ndiri mwana mudiki. Ndanga ndiri mwana mudiki zvekuti. Saka ndanga ndisingazivi zvakawanda kuti zvinoenda nekupi zvinobva nekupi. Ndaingoti ndozvazvingori.
Alright. Mushure mabuda mumusha umu makazofamba sei? Ndakazobva kumusha 99 ndichiuya kuno kuHarare. Ndobva ndagara kuHarare pandaona basa pandakushanda. Ndiri kubasa ikoko ndopandakasangana neimwe problem. Ndakatanga kuita kurota ndichitandaniswa nevanhu vaida kundiuraya. Asi ndakaziva wani wacho pavanhu ivavo. Okay. Saka ndadaro ndakabva ndatanga kurwadziwa nemusoro dhei iroro kuseni kwacho ndamuka. Kusvikana ndakatozosvika pakusiya basa. Ndakaita hafu yegore musoro uchindirwadza. Kusvikana one side risarwadzi ratonhora left side. Ndichiti ndikasunya right side ndo raindirwadza. Kunzwa kuti kwanga kune ropa uku kwanga kusisina ropa. Ndobva ndazobatsirwawo nevamwe madzibaba vandakasangana nawo murodhi. Ndobva wandibatsira dambudziko iroro ndobva radarika. Asi madzibaba ivo vakataura vakati pamberi apo ndaona matumirwa futi chimwe chipotswa. Joshua ndakagara 4 years ndabva kubatsirwa namadzibaba ivavo. After 4 years idzodzo ndobva ndakazorohwa gumbo. Wamusi wa9 May muna 2005 ndobva ndatanga kurwadziwa negumbo. Saka gumbo iri ndakangobayiwa nekutotadza kutofamba pandagara 6 years ndisingafambi. Kusvikana ndakutanga kudzidzira kufamba ndichingobatsirwawo auyawo nemushonga wekutemera auya nemunamato vanoti vanogona kubvisa zvakawanda zvandakaita. Kusvikana ndakutanga kudzidzira kufamba. Asi chekubaya ichi chakaramba chakangondibaya. Chemudumbu chaindirwadza chimwe chaindidya mudumbu. Ndakazobatsirwawo futi ndaenda kuMasowe. Pandabatsirwa icho chobva chazonyararawo. Alright. Ndimbokubata ipapo. Matimimi makushanda makatanga kusangana nehope dzimwe dzamaiwana vanhu vaikudzinganisai vachita sei. Asi muhope idzodzo makana umwe wekuziva. Uyu wekuziva uyu angari wechikama chenyu, muvakidzani, angari munhu wekupi? Ngeri hama. Right. Yange changa richi chenyu? Baba mukuru. Right. Alright. Mukufamba umu muchisangana nematambudziko ese amataura. Mati makaenda kumaprofita. Amen. Ndedzipi tsananguro dzavaikupai mushure mekunge vachikubatsirai zvakare kuti marwadzo echinja akakupinda yaya aderere? Tsananguro dziripo ndedzekuti ini ndaifanira kuita mukadzi wechikwambo. Handifaniri kuroorwa. Saka ndakazochenjera sei kuziva kunamata. Zvinhu zvavo zvikatadza kuita kuzoshanda semashandiro azvaita pakutanga. Paya pandataura pekuti ndairota ncherera nevarume. Saka nhau yakenge iripo inge iri nhau yekuti ini handifaniri kubva pamba. Ndifanira kugara ndiri pamba. Handiende kubasa. Ndogara pamusha chingogarawo zvimwe zvazviya. Zvinhu zvavo zvichishanda neni. Zvichireva kuti dambudziko rese ramakasangana naro kubva pamakatanga kuroorwa hazvisi zvekwamakaroorwa asi zvinhu zvemumhuri menyu imi. Okay. Enderai henyu mberi. Saka ndadaro ndaita gumbo riya ndakatanga kuzotanga ngodzidzira kufamba. Handina kana hama yakandibatsira pakurwara kwese kwandaita ikoko. Ndaingoshandisawo munamato. Ndingoshandisawo zvandinaenda wana ipapo svikana ndakugona kufamba. Asi nhau yacho yakaramba yakangotarisana neni kuti ndikufanira kuita sei kufa nekuti ndakaramba kuita mabasa aya. Saka dare iroro raramba riripo. Saka ichi chemudumbu ichi chazondipinda mudumbu chinofamba negumbo chikabva right chienda kuleft chikabva kuleft chienda kuright. Kusvikirana nemaoko angu aya kundirwadza nemakumbo ari kundirwadza. Ende ndinobva ndanzokupera simba kana icho chindirwadza zvakadaro. Zvokuti kurarama kwese kwandiita so chinji ndararama nacho for 20 years dzakwana ndinacho. Ndinenge ndichingoita basa rangu randinenge ndichingoita ndichitoziva hangu zvandichiita kuti ndikatakura ndakadai kana kuti ndikatsika ndakadai ndinotonzwa pain iyaya ichibva yanyanya. Saka ndinenge ndichiziva zvandinenge ndichitoita but nyama yangu inenge ichingorwadza chete pamakore ese andataura. 20 years. 20 years.
ko vananya kutumbura vabereki venyu chaivo vasiri vana baba mukuru kana vamwe avo dambudziko iri vairiziva iri? Vakariziva, asi vamwe vakatotaura kutoti aihura nevarume wanu ndosaka akaroiwa. Vaiti chi? Anzi akahura nevarume wanu ndosaka akaroiwa. Aizvo Ndikati ini hapana kana akamboya chimbondiona kana ngoti wakunzwa sei, asi muromo uyo wakakwanisa kuutaura. Baba wangu ini wakazofa 2010 ndopakafa baba. Vakangosiyo zvakadaro. Ko maigopomerwa kuti maihura nevarume vanhu sei zvaibva kupi izvi? Asi nyaya yekuti masiya musha uyo? Nokuti ndandisina kamurume. Saka inge ingori nyaya yediscussion yavo yekuti kuhura nevarume vanhu. Ndikavhunza ndikati murume upi andakahura naye? Ndina murume andakahura nemurume muni? Handina. Ndozvigarira ndichingoita basa rangu ranendaita ranechingoita, so ndorarama nekutengesa ndozvandingoita. Saka chakandishamisa ini pandakarwara negumbo. Bomunini wangu wakarwara futi negumbo. Bamunini wakarwara negumbo futi, ini chirwara negumbo. Vakagara kuhospital, wakagara kupi. Ndikazobvunza ndikati ko imimi hanzva dzenyu makaibvunza kuti akahura nevakadzi vanonganiri, gumbo riri kumurwadza here? But chairwara chirwere chakaita sei? Chakafanana. Zvokutoti iye gumbo rake rakatozoramba kutotsika. Saka pari zvino varipa vachinaro dambudziko? Rakangorozoramba rakadaro. Ndazva kuti baba munini vekupi? Vemufamily zvakare, munin'ina wababa. Alright, saka chinichi zvakatangirana pamwe chete imimi nababa munini zuva rimwe chete? Gore rimwe chetero. Akadhonzawo nguva yakadhonzawo, ini ndakadhonzawo nguva yandakadhonza. Yakaoma. Alright, ndandichinzwa kutiti mapositori kwamaifamba uko dzimwe tsanangudzo dzakati siyanei dzamakambonzwa nenyaya iyi ndedzekuti kudii? Pana tsananguro dzakasiyana. Dzingori dzimwe chete? Dare rimwe chete. Alright. Ko kunana chiremba vechivanhu vana gogo nana sekuru makambowanawo mukana here wekuti mumbofambira ikoko mumbonzwa kuti vanenge vachiti chi? Handina. Nekuti inini zvinhu zvandaita ndaiita zvinondirerukira, nekuti handina munhu aikwanisa kuuya achizondipawo kana mari nekuti kunoda kufambwa nemari. Saka ini ndaita zvinhu zvinondirerukira. Ndaingofambawo mudhuze imomo. Handina kun'anga kwandakaenda kukuzonzi ndikazoti ndakaunganidza hama kana ndakazofamba chinoshoperwawo nen'anga. Handina. Tichidzokera pachinhu ichi, kune vamwe vane maqualities kana kuti masimba ekuti vanogona kubatsirai, vangava vechivanhu ivava kana ivo mapositori nezvimwe zvakadaro nemaprofita. Nyatsotsanangurai kuti chinhu ichi chinonyatsokuita sei? Zvinhu izvi pakutanga kwezvino zvanga zviri 2. Chimwe chaindidya, chaiti chakatanga kundidya mudumbu mangu ndaita hamuchisina kana matumbu kana chii. Chibva chandipedza simba nyama yangu yese, ndainzwa kuneta, ndorara kana chaneta icho, kana chakunonyarara pepe ndaibva ndarara kunge munhu uyo ambodonha pfari uyoyo. Ndorara ipapo ndozomuka, ndopandotozonzwa kuti kana ndandiri pasango pane ndakarara ndoti ndopandiri panapa. Saka ndakazongobatsirwa nomwe madzibaba, ndobva changonyarara. Nokuti kana kudya kwandaiita miri wandinawo hausiriwo miri wandakandinawo tawamiyo, ndanga ndakaonda. Nekuti icho ndo chaitondidya, ndaidya kasadza kadiki diki. Asi nzara ndinoinzwa kuti ndikunzwa nzara, patinongopakura sadza ndigona kudya kana musi wa 4 ndatoguta. Pamwe pamaenda kana kuimba huru paya hapana zvinhu zvamaiona here? Hapana. Asi maingoziva kuti ndikudyiwa? Ndaidyiwa. Munozwa kunonzi kudyiwa kwekwe? Ndaidyiwa zvokuti ndaitadza kuzoti mudumu wangu muchine nyama yakakwana here mudumu mangu. Handisi kutonzwisa kuti zvizvaitika. Saka pandakangobatsirwawo dambudziko iroro namadzibaba ivavo, wakawo munamato wachitoendawo nokuti tanga tiri pamisi tiri kumasowe, wakango wakawo muteuro vanangoshandisiwo sekutaura kwakaita zvangoperawo. Pasara ichi chekubaya chakaramba chakarese chakabaya chete pachakabaya ipapo. Saka chete chikabaya uku right choenda kuleft, chikabva kuleft choenda uku. Asi haumboona makumbo angu akazvimba kuti muzoziva kuti apa ndipari kundirwadza. Inini ndini ndechizvinzwa ndega mukati menyama yangu kuti pakati ndo pari kundirwadza.
ko chekumakumbo ichi pachinenge chakabaya zvezvo zvichiitika mumuviri wenyu munenge muchinzwa sei? Munokwanisa kufamba here? Ndinenge ndichingofamba zvimwe zvikungovavarira chete. Kufamba ndichifamba, asi ndinenge ndichiziva kuti zvandiri kuita ndinofanira kuti ndisadhisturbeke, kuti maybe ndingadone ndakanyanya kubayiwa ndanzwa pain yayi ndingapunzike, but ndotenda Mwari kuti handabvira ndakapunzika. Kurwadza kwese kwandakaita ikoko handina kubvira ndakapunzika kana kugwediwa, handina. Zvichireva kuti kana vavakidzani venyu kana munhu wamutogarisana navo vachikona muchifamba vanenge vasingatione kuti uyu munhu akurwadziwa? So these days vamwe vakutobvunza kuti makabatsirwa kupi, asi kumashure kwese kwemakore mamwe akati wandei zvaitooneka, nekuti ndaiva netime yekuti road yaindiitira diki. Yaindiitira diki kuti ndibhalanse pakutsika. Road dzedze kuti dzemukoto dziya ndanga ndisingakwanisi kufamba, makumbo angu anofanira kufamba achidai so. Inini so ndandaita kunge mabhonzo angu atizana kudai so. Zvandainzwa inini. Saka road yaindiitira diki. Ndisingakwanisi kufamba ndakanyatsobatanidza makumbo angu zvakanaka zvekuti ndaita zvekuteedzera saidi kusvika ndikamira makatarisa makumbo angu mayonyotsona kuti iri gumbo iri rakafuta, iri rimwe iri radete, zvokuti one raiva nebalance raidya rimwe kuti one ndoraitakura weight, rimwe risakwanise kutsika pasi. Ndakatomboita time yekuti kana ndakamira paipai rimwe saidi haraikwanisa kumira, ndaitomira ndakaita zvokusuzumira zvokuti ndiedze kumira zvakanaka. Saka izvozvo zvese zvakazomboti kamuke zvokuti sofa aiwa ndakunyatsofambawo zvakanaka. Asi pakubaya apa ndakabayiwa. Tichikurukura tisati tauya panapa ndambonzwa muchitaura zvemusoro. Chii chakamboitika kwamuri musoro? Alright, it was 99 ndakanga ndiri kubasa, ndakarota ndichitandaniswa. Pandakazopepuka kwakuseni ndakamuka musoro wangu uchindirwadza. Ndobva ndaita 2 weeks ndichishanda. Svikana murume wangu akazoona kuti hausi kunyatsoshanda nekuti uri kurwara, pandasiya basa. Ndobva ndazoita hafu yegore ndichirwadziwa nehafu yeleft ndo yaindirwadza. Svikana waiti kana ukadai so uku hakucharwadza uku, ukadai uku ndokanetsa kuti iyi nyama yangu uku kwakusarwadza uku. Kusvikana ndakazongosangana nomumwe muprofiti parodi. Ndobva hangu nditi muye kumba kwangu, ndobva zvikabva ndiwakira munamato, zvinhu zvibva zvatopera. Ndiye akandiudza munhu kuti ndaona pamberi apo watumirwa futi nhau ishi, uri kuda kunzi udzoke kupi? Kumba, ugare pamba, haufaniri kusuduruka kumba. Zvinhu kukomberana kuti munhu kwaari kuenda hatikwanisi kumboramba achimuteera every time. Saka mhiko yako iri pakuti ugare papi? Ugare pamba. Iko kumushande kupi? KwaMutoko. Saka ndakagara 4 years ndopandakasangana dambudziko regumbo, zvokuti inini handina kurwa nehana nekuti tsananguro dzangu ndakagara ndakadzichengeta. Tiri panyaya yemusoro, waita zvengotema chete, hapana chimwe chinhu chaitika? Ndaiti kana uchitema paipai said apa ndo paitamba so kutangise senhuwa so. Saka ndaiti kana chanyanya kudaro ndaita chokutingira mukati kuti chidzokere mukati so. Kana chadaro paipai ndombonzwa zviri nani. Nguva iyoyo kana chatanga futi kuti chaingoramba chitese chichidaro, ndichingoramba ndichingochitingirira mukati. Saka zvinhu zvese zvaitika kwamuri izvi, handizivi, pane vamwe vatinombosangana navo vachiti manheru ndo pazvinotanga kana kuti masikati ndikaenda muzuva. Imimi zvaifamba sei? Chero nguva here pazvangotanga? Zvasina time. Zvasina nguva? Zvasina time. Tichiuya pachirongwa, mambotsanangura kuti chamudumbu chiya chakuratidza kuti chadzoka, chii chikunyatsa kuitika? Ndikati last week ndakaita week race gumbo rangu ndakangobayiwa papa.
saka on Friday vanaenda kumasoyo ndapiwa munamato wandakanzi mushandisi panani wamunamato uya saka chakabva chafamba pachanonditi mudumbu saka ndakitanga munhu yakazvitakura pain yandiri kunzwa labor pain yo ndiyo yandiri kunzwa. alright saka makazozvifambisa sei manje? Ndo zvazvitori izvezvezvi kubva musi Friday uyu. Hamuna kwanisa kudzokera kuna madzibaba vaya vakambokubatsirai pamashure apo? Ndakatozoenda kuna mumwe nezuro ndobva angondiwakirawo munamati yakanditi ndishandise but handina kurara usiku, handina kurara. Saka chikuita semunhu uya andakazvitakura chikati pidigu pindwa so nditange munhu uyu ndada tonobatsirwa. Ko hope idzi kana kuti dzimwe dzamaimboita kumashure hadzisi kudzoka zvakare futi kana zvekunzwa kuti makarara nemunhu? Zvekusarara nevanhu zvezvo asi zvegondwa ndotombopota ndichitombozvirota zveapo neapo. Zvine zviita sei? Zvongoti unogona kutongorota munhu auda kutowaka newebonde pamba pacho ndogona kuita kutoramba pamba pacho ndozongona kuti zvazvichiitika ndichanzwisa kuti zvezvichiitika zvasiyana nezvezvaiitika everyday. Ndozvichiitika. Saka pamunoramba apa munenge muchiramba muri kuhope kuhope zvese zvinenge zvingoitika tiri kuhope chete. Kuhope pamunoramba apa chinoita sei chinichi? Pamwe pacho ndogona kutopatika. Okay. Zvabva zvatongopera. Alright. Ndimbokubvunzai ndiri kunzwa kuti mukutaura kuti mune chitendero chemunamato asi pakaitawo vana godobori kunze uko vanogona kuti aiwa dambudziko iri ndinorigona iri ngavayo kuno mungada here kuenda? Ndinoda ndakasununguka nekuti munamato ndofunga ndaita 20 years ndichishandisa munamato. Handisi kuti munamato haishande asi kuti zvinyatsoperesesa ndo pane nyaya. Alright, tiri panyaya iyi handizivi kuti imi mune vamwewo here vanin'ina kana kuti vakoma vari mumhuri menyu vanokwanisa kunge futi vachisangana nedambudziko rakaita serenyu kana kuti kwamakazvarwa ringobatai mimi chete? Riri dambudziko iri nderangu. Wanin'ina hapana anemba wani chete ndianemba mumwe wacho hana zvatomunetsawo zvizvemba izvi asi paurwere uhwu ndewangu chete. Okay. Chinoitika kune vanin'ina venyu vamwe zvezve zvakamira sei? Ndingangoti dare redzimba iri rakangofanana zvichireva kuti mese munogona kudaro uchibatsirwa mese zvichibvira pakuti imi mutsanangudzo dziya dzamamuchiti makapiwa zvinhu zviri kuitika mudzinza menyu. Okay. Saka munin'ina wenyu uyu ari kupi? Variko kupi? Kuchabwino ikoko. Alright. Nyaya yenyu inosiririsa. Vatariri ndofunga muri kungozvinzwirawo zvikusangana naMaika Tsvairo muupenyu hwavo. Vakuti for the past 20 years vane marwadzi ekuti vanenge vachingonzwa chinhu chingofamba muviri mavo chikamborova makumbo chomborova mudumbu chambovavhiringidzawo musoro ende mukufamba kwavakaita tsanangudzo zhinji dzavari kupiwa zvinoita sekuti mudzinza kwavakazvarirwa ndiro kuri kubva nezvinhu izvi. Saka kana pane anokwanisa kuti abatsirewo aMaika Tsvairo nedambudziko ravasangana naro iri anokwanisa kuti bata panhamba dziri pascreen pad apa ndofunga mukataurira vatariri nhamba dzenyu dzerunhare dzekuti kana pane anokwanisa kubatsirai afone ipapo direct kana kuti anobata isusu weSly Media TV zvinenge zvangonaka. Ndinotenda. Nhamba dzangu 0782 054 660 0782 054 660 0782 054 660. Ndinokutendai vateereri. Ndofunga nhau yangu mainzwa kubva kare nekuti inini ndinenge ndisinawo munhu aindibatsira ndisati ndagona kutofamba ndakanga nditone chishuwo chokutoenda
Radio Zimbabwe. Asi nekushaya vabatsiri vomumhuri ndingotendawo Mwari wakandichengeta makore esaya kuti ndizosvika muzuva ranhasi ndiri pano paSly Media ndichitsvaga rubatsiro, nekuti nhau iyi yakunzvera zvakare kuwana wangu. Zvimwe zvinhu zvokundishungurudza izvozvo kuti wana vangu inini vanotadzawo kumisikidza chinonzi imba. Ndinenge ndine mubvunzo wokuti inini vana ava ndakavabara nechikwambo here kuti vatakurana nemhepo iyi. Saka dambudziko racho rakakura, neniwo ndokutoshaza kuti ndoita sei. Saka ndikuchemawo kuvateereri kana pane anokwanisa kundibatsirawo anondibata panhamba idzodzo. Ndikutendai. Alright, matsanangura mimi kuti dambudziko rakuya kuvana venyu, vana vangani vakubatwa nedambudziko iri uye vakomana kana kuti vasikana? Musikana wangu first born. Zvamunetsa zvokuti anombosvika kuti nai mama kweni ndakatadzei. Saka inini chirofambawo chingotsvaga kuti ko chii chinenge chiripo. Handina ndichaziva ini, handichatozivi nekuti chinonyanya kurwadza ndechekuti mwana uyu akambozvibata nguva yakareba. Vanomuziva asi Satani kana ada kuita zvaanoita anoita. Saka zvimwe zvinhu zvine kuti mwana anouya achichema kwauri mubereki, nai mama kweni chii chikumboitika. Ndakazosvika pakuita mwana wake imba ikaparara. Saka sofa akangozvigarirawo, akangoona shamwari dzacho hapana chinoenda apa kana anikawana hapana kana kwazviri kuenda. Saka ndo chimwe chichemo chandinacho ichocho kuti handichaziva kuti zvaakunzvera futi nekuwana wangu here. Pakaoma. Aiwa, tinotenda nekushinga kwamaita kuti mubudikire pano paSly Media TV, uye ndine shuwiro netarisiro yekuti muchabatsirika Mwari achida, nekuti Mwari akakusikai nechinangwa chake. Saka matambudziko ese amuri kusangana nawo ndinovimba kuti vachapa kundiso nekuburikidza nekuchema kwamaitawo kuri kunzwika pamhene nenyika yese yakatarisa. Notenda. Vatari veSly Media TV ndiyo nyaya yatanga tinayo zuva ranhasi. Mazvinzwirawo moga matambudziko ari kusangana naamai Katsvairo. Kana pane anokwanisa kuvabatsira zvakare, munongotibata pamanhamba akaisawo pascreen penyu apa. Semazuva ese tinokutendai nekusubscriber kwamunenge muchiita. Zuva ranhasi tapindawo mu300,000 subscribers, kuratidza kuti muri kufamba nesu muchititsigira. Murambe makadaro. Uye ava kana kune asati asubscriber, munongomusherawo malinki edu ese eFacebook, TikTok, YouTube kana maWhatsApp channel atiri kutenderedza pamafoni apo, kuti musasaririre. Kana kune vamwe vanenge vachida rubatsiro, munongotibata pamanhamba iwaya akaiswa pascreen eSly Media TV. Ndini wenyu Daniel Kachere. Zuva ranhasi ndichitenderawo tarumbidzwa Rudhenya naKundai Chitate vari kuita matechnical services kuti chirongwa ichi chinge chichioneka sezvachiri kuita. Tinosangana zvakare pane zvimwe zvirongwa zvinotevera. Bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.